Ndakaita 15 years ndiri kuAmerica ndokubva ndadzoka kuZimbabwe after 15 years. Ndakaona mukadzi wangu ava kutogara neumwe murume. Zvinoitavo here muri yeZimbabwe? Makadi yenyu mukoma postaiwo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndiri murume ndiri makore 55 years ekuberekwa. Pari zvino ndiri kumusha kwedu kuno kwaGutu. Ndiri kutoedza kutangidzazve upenyu patsva. Asi chokwadi ndechekuti ndiri kurwadziwa zvekuti dzimwe nguva ndinomboti ndikagara pasi ndega ndinotanga kusvima misodzi, kuburitsa misodzi. Asi ndinoda kutenda hama dzangu kuti dzakandigamuchira. No matter how far you may go, asi kumusha kwako kumusha kwako. 16 years ago ndakange ndiri mugari wemuSouth Africa. Ndakange ndichishanda kuCape Town. Ndakabva ndachizowanawo mukana ndikabva ndachizobuda muSouth Africa ndikaenda kuAmerica. Upenyu hwangu hwainge hwakaoma. Mudzimai wangu handina kumbogara ndakamurasa, distance chete ndo yaingotiuraya. Saka kuenda kwandakaita kuAmerica, it was a big risk because ndakange ndisina mapepa. Takangonyepawo kuti tainge tichitiza zvepolitics tikati takange tiri vanhu veMDC. Ndakazopedzisira ndawana asylum status uye ndakaziviswa kuti ndakange ndisingafaniri kubuda munyika yeAmerica ndichidzoka kuZimbabwe nekuti zvaigona kuzokanganisa nyaya yangu. Makore akafamba ndiriko ikoko. Ndinoti kana ndikafunga moyo wangu unorwadza. Makore ose andakaspenda ndiri munyika iyoyo yeAmerica. Ndakashanda, ndakatanga ndichaita mabasa chero andaiita ndakange ndisingasarudzi. Ndinobvuma kuti ndakashanda nesimba chaizvo. Saka pandakange ndiriko kuAmerica, mari yandaiwana yainge isina kuwanda. Ndaitiwo ndikabhadhara rent, insurance, mamwe mabills. So ndaingozvishingisa nekuti ndaiti ndikafunga mudzimai wangu wandainge ndakasiya kuZimbabwe ndaiti ndiri kuvakira mhuri yangu mune ramangwana. Tarisiro yainge iripo yekuti nerimwe ramakore mudzimai aikwanisa kuzouya kuAmerica tobva tatanga upenyu hwedu hutsva. Mudzimai wangu akaramba ari kuZimbabwe nevana. Mari yandaikwanisa kuwana ndaingoitumidzira ukumba. Mupfungwa dzangu ndaiti ndakavaka imba, ndakatenga motikari, ndakabhadharira vana fees for more than 15 years. Ndaibatsirawo hama neshamwari. Ndinewo dzimwe hama neshamwari idzo dzandakatoendesawo kuAmerica. Vamwe vacho ndivo vari kuti vachaedzawo kuti vange vachindibatsira nepavanenge vachigona napo. Asi vakatobatirawo hana dzavo mumaoko nekuti vane status yakangofanana neni. Nekuti munhu akandibatsira ndiye munhu akabatsira zvekare dzimwe hama dzangu neshamwari kuti dzinge dzichizowanikwa dziri muAmerica. Mupfungwa dzangu ndaizviudza kuti ndiri kuita zvinofanira kuitwa nemunhurume. Handina kukwanisa kuuya kunyange paifa hama nedzimwe shamwari nekuti ndaitya kuti nyaya dzangu dzekuAmerica dzaizokanganisika. Kwakazotiwo kwava nemavideo call, ndaingovimbawo nemafoni nemavideo calls. Zvose zvakazochinja nerimwe ramazuva. Ndakange ndiri kumba kwangu kuAmerica, ndakange ndichitodiridza loni zvangu. Ndakange ndakatongopfeka short because kwaipisa nekavhesi, kana bhutsu ndainge ndisina. Ndopa ndakabva ndachizongoonawo motikari dzainge dzichifamba, they were unmarked vehicles. Handina kumbofunga zvakawanda kuti dzainge dzichinditevera ini. Pakangopera maminitsi mashoma ndainge ndatoburitsirwa pfuti ndatobatwa. Ndakashaya zvokuita. Ndakakumbira varungu ivavo kuti vange vachipinda neni mumba ndikwanise kutorawo foni yangu nemagwaro angu. Handina kupiwa mukana iwoyo. Vakandipinza motikari yavo ndokubva vaenda neni. Zvinhu zvose izvi zvakaitika nekukurumidza zvekuti ndakatadza kana kufonera kana munhu umwe chete. Nhasi uno mukomanashe vanhu vakawanda vanofungidzira kuti munhu anobatwa anenge aine nguva yekurongedza zvinhu zvake. Zvino ini handina kupiwa kana kuwaniswa mukana panguva iyoyo. Ndakabva ndazviwana ndatova mudetention.
ndakagara ndichitarisira kuti zvimwe kuda zvinhu zvangu zvichagadzirisika, nekuti ndakange ndakaedza nepose pandaigona napo kuti ndige ndichitevedzera mitemo yemunyika yemuamerica, asi hazvina kuitika saizvozvo. Nerimwe zuva ndakazongoudzwa, and the lady was very cruel, akatongondiudza kuti ndainge ndava kudzoserwa kunyika kwangu kuZimbabwe. Ndakabva ndanzwa mwoyo wangu uchitsemuka nepakati. Chinhu chakandirwadza kupfuura zvose ndechekuti ndakasiya mwana wangu mukomana uyo wandakazoitawo ndavako kuAmerica. Mwana uyu ndakamuita yakange iriwo secret. Saka mwana ndakangomusiyawo naamai vake. Amai vake vaibva kuGhana. Handizivi kuti chichi chaitikawo kwavari. Pandakasvika muZimbabwe ndaifunga kuti zvimwe zvose zvainge zvakatogadzirisika, sezvo ndainge ndakasiya mukadzi munyika yeZimbabwe uyo wandaitumidzira mari. Pakutumidzira mari pagore ndaimeka sure kuti maybe about 9 months ndinenge ndichimutumidzira mari, aingoenda achinonokolekta zvake. Ndaitarisirawo kuti mudzimai wangu achafara kuti tainge tasanganiswa nenguva zvekare tose tichiri vapenyu, ndichitoti tichatangidza upenyu patsva zvekare. Asi zvandakasangana nazvo handingambofi ndakazvikanganwa mukoma. Kana ndikafa ini ndichamuka kubhebha iri ngozi. Saka pandakasvika ndo pandakazoti ndotaura nehama dzangu idzo dzakauya dzikazondigamuchira. Vamwe vainge vava kutaura zvandakange ndisinganzwisisi. Pakutanga ndakangoti sezvo makore ainge awanda, anogona kunge aine munhu uyo waanga ava kufambidzana naye. Asi ndakazotozviona kuti mudzimai wangu zvose izvo zvandainge ndichiudzwa chakange chiri chokwadi. Pandakangowana foni ndapiwa mafoni numbers ake, ndokubva ndataura naye ndikati mai mwana ndakadzoka. Akangondibvunza kuti kudzoka kupi, ndokubva atoita 2 days asingataure neni. Mudzimai wangu ainge ava kugara nemumwe murume. Handina kuda kuzvitenda, asi chokwadi chakazotobuda pachena kuti mudzimai wangu akazosara akaroorwa nemurume wacho. Vakatoroorana zviri pamutemo zvekuti ini handina kana simba nekuti vakatochata. Akangonditi makore ainge awandisa, maidawo kuti ndige ndichiita sei. Munhu sei asina kundiudza pose pandakange ndichitumidzira mari makore ose awa. Ndakamubvunza kuti zvakaitika sei. Akati aifungidzira kuti handizombofi ndakadzoka. Akati makore ainge achifamba uye upenyu hwakaramba huchienderera kumberi. Mashoko ake akandirwadza, asi ndisati ndapora pane zvakazotevera. Ndakazoona kuti vakatotanga business pamwe chete nemurume wacho, and business iroro vakatoritanga nemari yandainge ndichitumidzira. Zveimba zvandainge ndakamuudza hapana imba yakambovakwaba. Ndipo pandakazonzwa izvo zvakaita kuti ndike ndichipera simba. Akabva ati kwandiri, ende ndoda kukuudza kuti pane zvakaitika zvandakazosara ndichizorealiza iwewe watoenda. Akabva andiudza kuti apo pandakamutora achiri musikana akange aine nhumbu yake nechekare, but akange asiri sure kuti nhumbu yainge iri yangu here kana kuti ye-ex-boyfriend. Saka akabva achizoenda nemurume wacho. Ndakamubvunza kuti nemurume wacho iyeye vakazoonana kupi. Akabva ati ndiye akazondiroora. Ngomanashe ndakanzwa mwoyo wangu uchirwadza zvisingaiti. Ndakabva ndasarudza hangu kuti ndinge ndichisiyana nazvo ndikadzoka kuno kwedu kwaGutu. Ndinozvibvunza kuti ndotangira papi. Ndine 55 years. Ndoitawo sei? Dzimwe pfungwa dzinoti munhu uyu muendere kun'anga. Ndinovimba kuti muchazondibatsira uye munenge maita henyu kune avo vanenge vachida kundibatsira. Kune vatakasiyawo kuAmerica tionei, nekuti nhamo iri kuno iri kutionesa chitsvuku. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. 15 years gone. Munhu ari muAmerica wongodzoka usina kana hanzi kana bhutsu chaidzo. Handina kupiwa mukana
rekuti ndinge ndichipinda mumba kutorawo bhutsu dzangu. Zvinorwadza veduwe. Hanzi kune avo vanenge vachida kundibatsira, kana uriwo kunze kwenyika wakavakirawo magutu uchida munhu anenge achikumanejerawo project rako, hanzi ndiripo. Handichina chimwe chandichatarisirawo muupenyu hwangu kuti ndichagona kuachiva. Zvakaoma. Hazviiti here kuti vange vachidzokera zvekare kuAmerica sezvo vaine mwana wavakaita ikoko kuAmerica. Malawyers haakwanise kuvabatsira here? Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Zvandakadzidza pacontract farming muZim $27,000 yakatonyura. Ende kuti ndike ndichiudza murume wangu ndinoshaya kuti ndotangira pai. Makadi yenyu mukoma, please post my story makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai asi ndinogara kunoku kuUnited Kingdom. Ndiri kunyora nyaya yangu iyi nekuti handidi kuti umwe munhu ange achizofamba nenzira yandakafamba nayo achifungidzira kuti achabva apfuma nekurima muZimbabwe. Yo Zim Ma1. Makange muri mugore ra2024 ndakatanga kuona mavideos ekuKenya. Mavideos awa ndeevanhu vanoita zvekurima vekuKenya, vana Uganda nekuna Tanzania. So I started to get so interested mucontent yakadaro. Vainge vachitaura nezvecontract farming muZimbabwe. Apa ndainge ndava kuonawo vamwe vanhuwo vaitawo zvefarming muZimbabwe. Ndanyatsokuona kuti vanhu vari kushanda. Uchinatsokuona kuti purazi riri kuranwa zvinodadisa. Vanhu vakange vachiita zvokurima matomatoes, mhiripiri nemaveggies akasiyana siyana. Saka mavideos ose ndainzwa zvichinzi vamwe vainge vachitotenga motikari, matractor kuvaka dzimba nekuda kwekurima. Vamwe ndo vaitoita mainterview vachiti vakabva kuno kuUK vakazozororera kuZimbabwe. Iniwo ndakabva ndafunga kuti pamwe ndiyo nzira yandainge ndichazokwanisa kuzoitawo mari yangu inoti yangu inenge isina murume wangu mukati, because murume wangu akange ari munhu anonyanyisa kutaurisa stereki. Panguva iyoyo ndainge ndichiedza mukomana ndaishanda overtime. I still remember nerimwe zuva ndaitsumwaira ndiri kubasa because I was overworking myself. Saka ndakange ndichichengeta dzimwe mari dzangu in secret. Ndakange ndisingadi kuudza murume wangu zvose nekuti ndaida kuti ndige ndichizongoti paya paanenge achitaurisa, because dambudziko rina baba vekwangu vanotaura, vane muromo usingamarwi nenhunzi. Saka ndaida kuti kana akazotanga kutaura kuti zvakadai ndobva ndamuudza kuti aiwa kam ini zvangu zvinhu ndakazviitira ndiri ndega. Ndakabva ndachizosangana neimwe kampani yaiti inoita zvecontract farming through social media. Saka ndakatorawo mafone numbers avo pane rimwe video remurimi ainge achinzi ari kuita mari yakawandisa pagore nekuda kwekurima. Vakabva vanditsanangurira zvakanaka zvekuti ndaiona sekuti hapana chingakanganisika. Vakandiudza kuti vakange vaine maketi uye zvekare vainge vachida kuti ndinge ndichizodzokako kuAfrica ikoko for training kana kuti online training. Vakange vaine maexpertise uye zvekare vakange vachibatsira varimi nekuvasanganisa nemabuyers through contract farming yavo iyoyo. Pakutanga mukomana zvose zvaionekwa kuti zvakange zviri nyore, chakange chingodiwa yakange iri land chete. Asi zvandisina kuziva ndezvekuti pose panonzi pari kuitwa contract farming pane zvimwe zvausingazoudzwi, kunyange zvikanzi panenge paine market. Choga chinenge chichidiwa kuitwa imari yako inenge ichifanira kuti inge ichibuda. Training chaiyo haisi yemahara. Training yacho maitobhadhara mari, whether online, and matraining sessions acho akange asingaperi. Maexpertise avo kungovabvunza paWhatsApp vaibva vatokutumidzira quotation. Kana ukavabvunza kuti tasangana nechallenge yakati kufarm, wototumidzirwa quotation. Saka market vainge vachirivimbisa kuti market yakange iri readily available.
ndakatanga nekubhadhara registration. Vakazoti ndinofanira kutenga mbeu, saka vakati isusu tine quality yedu yembeu, zvichireva izvo kuti ndaifanira kuzotenga mbeu yacho kubva kwavari. Sezvisinei, semunhu akange achidawo kuti ange achiita zvinhu zvake abudirire nekukasika, ndakabva ndatenga mbeu iya kubva kwavari. Vakazoti ndaifanira kutenga fertilizer iyo yainge yakafanana neyavainge vachishandisa. Fertilizer yacho yainge ichitengeswa zvekare nekambani iyo yavaishandidzana nayo, saka ndakatenga. Vakazoti ndinofanira kutenga mapesticides kubva kwavari ivo, ndakatenga. Kubhadhara matraining sezvandataura, uye zvekare vakabva vati zvirimwa izvi unotofanira kutoti unge uchiita borehole irrigation, saka imari dzose dzainge dzichingobuda. Ende kucheresa kwandakaita borehole ndakachererwa nekambani yavo. Pakazosvika nguva yekurima ndainge ndatoburitsa mari yakawanda kudarika mari iyo yandaifungidzira kuti ndichaburitsa. That way, farming is not a kids game. Zvekungoti unotongokaruka wautozviudza kuti sezvo ndiine land ndava kutotanga kutorima. Mari yandakaburitsa mukoma ndikadai ndakaita zvine musoro kuno kana kutoenda kuvacation zvakange zviri nani. Asi taingoudzwa kuti aiwa muchakohwa, kana makohwa mari dzenyu dzichadzoka multiple. Ndaingoramba ndichiswa magroup akange aine vanhu avo vakange vachifara vachiri pama-developing stages. Ndaiona mapictures uye zvekare ndaibva ndaita confidence yekuti kana vamwe vanhu vari kuita mari neniwo yangu mari iri kuuya. Mwedzi yakati yafamba, zvirimwa zvangu mukoma zvakatanga kukurawo zvakanaka. Ndainge ndava kutotanga kutoverenga profit mumusoro mangu kuti hago iri richatondipa $10,000 tichibudamo 3 months ndobata dzimwe $10,000. Panopera gore ndinenge ndatova mumam 30 kana chakadaro. Ndaiona sekuti gore rinotevera ndainge ndichazototenga kana imwe land ndiine mari yakawanda. Ndainge ndava kutozviona ndisingachaiti zvemabasa zvedu zvekuno kuUK zvatinoita. Pandakaona munda wangu uchiratidzika, because ndakange ndiine vashandi vainge vachindishandira, asi chokwadi chakazotanga kubuda pakuzonokohwa. Vanhu vaya vakanga vandivimbisa market vakauya apa ndakange ndisiko kuZimbabwe. Ndakaita zvekuzoudzwa nevashandi, ndaiti zvino tava kutaura mari, asi pandakanzwa mutengo wavakapa vakomana vangu ndakatoputsa ndatoita accident mukoma. Mutengo wacho wainge wakaderera zvekuti ndakabva ndaziva kuti ndainge ndatoita loss. Ndakafungidzira kuti pamwe vaida kungondimanikidzawo. Ndakatsvaka mamwe mabuyers, ndakashamisika kuona kuti mamwewo mabuyers mutengo wainge wakafanana kana kutonyanya kutoderera. Ipapo ndipo pandakatanga kunzwisisa kuti market muZimbabwe ndeikunyeperana. Kukohwa kwose kwandainge ndakaita hakuna kana kumbosvika mari yandakange ndaisa mubusiness. Kugara pasi ndakatanga kunyora zvose: mbeu, fertilizer, pesticides, labor, transport, training, borehole, maintenance, zvese ndakazviisa pamwe chete. Ndakazoona kuti ndainge ndarasikirwa nemari inodarika $27,000 in one season. Kana ndikaisa ma-expenses andakazoita on top, ma-hidden expenses, mari iyoyo inotoda kutosvika $32,000. Mukomanachi ndakachema. Murume wangu kusvika nhasi haazvizivi kuti ndo mari iyo yakangonyangarika. I just played it simple sekunge mari yacho yenge isina kumbowanda. Anoziva kuti ndakaita project yekurima, asi haazivi kuti ndakaisa mari yakawanda kudaro. Ndakanyara kumuudza. Chinhu chakandirwadza ndechekuti vanhu vakawanda vandaiona vachiratidza upfumi hwavo vainge vasingatoiti mari kubva pakurima pachezvako. Vakawanda vanonzi vari kuita mari kuZimbabwe, vakawanda vacho vanoita mari kubva kuvanhu vatsva avo vanouya vachida kudzidza kurima. Vanoita mari through ma-training fees, vanoita mari kubva mukutengesa mbeu, ma-chemicals, uye zvekare nekukonsulta kubva kwauri.
Saka munhu mutsva anobva aisa mari mumunda ndiye anenge akatakura riski yose. Handisi kuti vanhu vose ndo zvavanoita, but pinda mucontract farming unogona kutongofamba uchitaura wega. Ukangoona wewe ndiwe unenge utori product, muZimbabwe market it is zero. Vanopikisana munogona kupikisana neni, but what I discovered is that vacho vanonzi varimi vari kuita mari, risk yavo it is near zero. Kunyange vakaita loss nekuda kwekuti vanenge vachirana maprojects ekuti vanenge vachidzidzisa vanhu kurima, kunyange akanzi ashaya mari anongozviziva kuti I will still have more money to continue. Kana kuti vamwe vanhu zvavanoita vanenge vaine mamwe mabusinesses vachiita zvechikorokoza, vatori nemamaini vachitenga goridhe nekutengesa, then akaita loss anobva angotora mari kubva kune rimwe business obva angoisa mufarming yake iyoyo, but iwe unenge wakatosiya basa, hazvizombofi zvakakumirira zvakanaka. Ndiyo confession yangu. Kana mukazoposta nyaya yangu muzondisivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Makamboitawo here inonzi contract farming, inoshanda here kana kuti haishandi? Let us try to speak with our DM sister mucomment section. Hanzi 32,000 ndo ma-expenses avakaita ende vakaita loss. Market hanzi hakuna zvirimwa zvacho zvavakarima zvakatengwa lowest price. Ya, pakaipa. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndakabereka mwana wangu mugore ra 1998. Saka ndakabva ndabirwa mwana wangu, nanhasi uno ndiri kumutsvaka. I hope kuti muchandibatsirawo ndikwanise kuwana mwana wangu uyu ndisati ndafa. Ndiri kuposta nyaya yangu, asi zita rangu chairo ndinoitwawo Amanda Amadou. Baba vangu vakange vari veku noku Mozambique, vainge vachinzi Stanley Amadou. Saka ndakange ndiri munhu aingofamba nekuti ndakange ndisina hama yainge ichida kugara neni. Baba vangu vainge vasina hama muZimbabwe, vakasangana naamai, amai ndokubva vachizoroorwa neumwe murume. Ndakange ndava kugara kumusha kwevabereki vaamai, pakazofa gogo. Amai hatizivi kuti vakazoendepi, vakangoendawo nenyika. Kutonyora nyaya iyi misodzi ichingoyerera. Nditori munhu mukuru, handizivi kuti ndichazotorwa nenguva rini. Saka dai ndakwanisa kuwanawo rubatsiro kubva kumapurisa, kubva kuhurumende yekuZimbabwe, nekuti makore acho awandisa, chiri kubuda hapana. Makange muri mugore ra 1998 apo pandakange ndabereka mwana wangu ainge ari mukomana. Zita ndakabva ndamuti Taku Amadou. Panguva iyoyo upenyu hwainge hwakaoma zvikuru nekuti pakashaika gogo ndichizoshaya munhu aikwanisa kuzogara neni. Ndakange ndava kungorarama as a street girl, ndaingogarawo mustreet. Ndaito kana ndikakwanisa kuwana basa ndaingoshandawo basa rehumate, kana ndikashayawo basa ndaingosiyanawo nazvo ndongozvigarirawo mustreet. Saka kugara kwandakange ndichiita mustreet ndaitorerwa advantage nevarume vakasiyana siyana. Kubereka mwana uri muchimiro chakadaro kwakawedzera kutambudzika kwangu. Ndaiedza kumuchengeta, asi ndaiona kuti ndakange ndisina kana simba rekumupa upenyu hwakanaka. Kunyange zvakadaro mwana wangu ndaimuda, handaizorasa mwana wangu. Ainge ari mwana akanaka, aiita sekunge akange achitonzwisisawo nhamo yaamai vake. Saka panguva iyoyo pakange paine umwe mukadzi uyo wandaigara ndichingomuona mutauni. Mukadzi uyu aiwanzondiona ndakagara nemwana wangu. Nerimwe zuva akabva andipa mari. Ndakamutenda ndikati ava ndivo vanhu vane moyo minyoro. Mushure memazuva mashoma akazondipawo imwe mari. Zvakaramba zvichingoitika.
aizondiona achizondibatsira. Dzimwe nguva aitonditengera chikafu chaicho, dzimwe nguva aipawo mwana wangu zvinhu zvishoma nezvihembe. Ndakazosvika pakumujairira mukadzi iyeye. Ndainge ndava kutomuona sekunge munhu wandaigona kuvimba naye. Kwaaigara ndakange ndisingazivi, nezita rake ndakatorikanganwa ini. Nerimwe zuva akabva ati, nhasi handisi kuda kukupa mari chete, handei tinotenga pork pie nemadrinks. Ndakafara, ndainge ndatova nemazuva ndisina kudyawo chikafu chakanaka. Takafamba tose ndokubva taenda pane imwe restaurant. Ndainge ndakabata mwana wangu mumaoko. Mukadzi uya akabva ati ndipinde murestaurant ndinge ndichinotenga zvandakange ndichida. Ina handina kumbofungidzira zvinhu zvakaipa. Ndakabva ndapinda muchitoro chiya, handina kana kumbotora nguva yakareba. Pandakangobuda panze, mukadzi uya ainge asipo. Saka ndakabva ndatogara pasi ndikatotanga kutodya hangu pork pie yangu nedrink, nekuti ndaifungidzira kuti maybe kune kwaainge aenda ainge achazodzoka. Ndaona papera almost an hour ndakangomirira. Ndo pandakatarisa kuruboshwe kurudyi, handina kumuona. Ndakatanga kufamba ndichitsvaka pedyo nerestaurant, ndikabva ndaudza vanhu vemurestaurant kuti mukadzi mumwe wandainge ndabatisa mwana wangu ndainge ndisingachamuoni. Takamutsvaka, vakandikurudzira kuti ndige ndichienda kumapurisa. Handina kana kumbowana rubatsiro rwakandigutsa. Saka mukadzi uyu akandichemedza mukoma nekuti akandibira mwana wangu. Ndakazongogumisidzirawo ndangopererwa, ndava kutoda kutozvipfuudza upenyu hwangu. Ndikapiwawo counseling nevamwe vakadzi avo vandakange ndichigara navo tiri mastreet girls. Ndakange ndaitorasikirwa nemwana wangu. Upenyu hwakafamba, handizivi kuti chii chakaitika, handizivi kuti mukadzi iyeye akaenda kupi nemwana wangu. Ndainge ndisingazivi kwaainge achigara. Chandaingoziva ndechekuti ainge achipota achiuya achizondipa mari. Ndakaenda kumapurisa, vakamboedzawo kuferefeta nyaya yacho, but hapana chakabuda. Nguva yakati yafamba, ndazodzokera kuno kuMozambique. Ndakaroorwa, but mwoyo wangu ndikangoti wakasara kuZimbabwe. Ndazoroorwa kudaro, ndakafungidzira kuti pamwe Mwari vainge vachizondipa umwe mwana, asi handina kuzobereka zvekare. Ndakaedza zvose, mishonga yechivanhu, kunamatirwa, asi ndakatadza kuzvarazve umwe mwana. Ndakaudzwa kuti nditori nedambudziko rekusabereka, mashoko anondirwadza zvikuru, nekuti zvakabva zvachizokonzeresa kuti ndege ndichirangarira mwana wangu wandakasiya kuZimbabwe takudzwa. Dai ndisina kumbogara ndakaswededza mukadzi iyeye padhuze neni, pamwe mwana wangu angadai achiri mupenyu. Makore afamba, handina mwana. Murume wangu akambotanga achandida, asi akazotanga kundishungurudza, kusvika ndazongoona kuti ari kundishungurudzira kuti anga achitora umwe mudzimai. Ndakazongobvuma ndikati, wotora umwe mudzimai? Mukadzi uya akauya, haana kana kumbogara, kwava kutotanga kutodududza vana. Akabva amuberekera vana. Saka ndakabva ndatongoona kuti handisisiri chinhu mumaziso ake. Kukura ndakura, iko zvinozvi ndinoti kana ndikada kuzama kurara usiku ndikangofunga kubirwa kwandakaita mwana wangu ndichiri kunyika yeZimbabwe, hope dzacho dzinobva dzati hwakupera. Saka chikumbiro changu, kana painewo vanokwanisa kundibatsira kuti vange vachiferefeta zvekare nyaya iyi, ndibetsereiwo, nekuti handizivi kuti ndasarirwa nemakore mangani ekurarama. Chishuviro changu ndechekuti dai ndakwanisa kuzosanganiswawo zvekare nemwana wangu. Dai zvikanzi iyewo achazoteererawo nyaya iyi, obva achizonditsvaka. Uri ikoko mwanangu, ndinongoti dai Mwari vakuchengeta, vakuropafadza, dai ukakwanisa kuzosangana neni, nekuti ndini amai vako. Handizivi kuti wakararama upenyu hwakaita sei naamai ivavo vakakuba. Please mundibetserewo nekuisa nyaya yangu kuzvirongwa zvenyu.
Yo, muri Zimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo vari kuti ivo vari kuMozambique. Inyaya inorwadza, ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we ya pakaipa hanzi handina kufadzwa nazvo kubatsirwa kwavakaitwa nemapurisa. Hanzi nyaya yacho haina kunyatsokuferefetewa kupa munhu mwana, vakapa munhu uyo aigara achivapa mari mwana, vakafungidzira kuti vaikwanisa kuzovimba naye, but vachibuda mushopu ndokubva vaona kuti vainge vatotiziwa nemukadzi iyeye. Kana wanga uri iwewe waizvifambisa sei? Let us try to talk about this mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we vadiwa vateereri, ndo mamessages avo andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.